Hello, and welcome to Let's Learn Shona with Teacher Tari. Makadi zvenyu ndinokugamuchirai muchirongwa ngatidzidzei chishona namudzidzisi Tari. Ndini wenyu mudzidzisi Tari. Muchidzidzo chanhasi tichatarisa nezve mamiriro ekunze. Mamiriro ekunze, the weather. In today's lesson, we are going to learn about the weather in Chishona. When it's raining, we say mvura iri kunaya. When it's raining, we say mvura iri kunaya or kunze kuri kunaya or kunze kuri kunaya. When there is lightning, we say kunze kune meni. Kunze kune meni. Kunze kune meni. When the weather is windy, we say kunze kune mepo. Kunze kune mepo. When there is a whirlwind, we say kunze kune champupuri. When there is a whirlwind, we say kunze kune chamupupuri. Chamupupuri. If the weather is hot, we say kunze kuri kupisa. If the weather is hot, we say kunze kuri kupisa. When the weather is warm, we say kunze kuri kudziya. If the weather is warm, we say kunze kuri kudziya. Kunze kuri kudziya. If there is hailstorm, we say kunze kune chimvura mabwe. Kunze kune chimvura mabwe. Kunze kune chimvura mabwe. If the weather is cloudy, we say kunze kune makore. Kunze kune makore. When the weather is cold, we say kunze kuri kutonhora. Kunze kuri kutonhora. If the weather is foggy, we say kunze kune mute. Kunze kune mute. Kunze kune mute. So that's it for now. Thank you so much. Ndinokutendai nekuteerera kwamaita chidzidzo chanhasi. It's goodbye for now. Chisarai.